end of October katika rufuku end of October ilikuwa katika rufuku mkomano saka parufukaya pakaitwa board view aisiwa matanguzo kila zviri board view mkomano anonzi akakanda foni yake mukofi saka vamwe vakakwanisa kuda kumubvunza kuti ko saka asi zvikadaro from there taenda kubvuva manje yakatanga kuda iri rumors ya saka tikazoona mukomana uyo akubvunzwa nevaridzi vanyakufiwa tikoiwa zvitenzi apakatomubvunza ndogona kukanda ita chiyanayo futi mukomba ndobvamborova nomukomana mumwe tikati musarowanisiyai apa gwarengi ratofusiwa kati zvatakuita isuwa takuchipa inyaya kuvaridzi munzvimbo because inini kupura pamwe anamboona kuti munhu anoisiwa foni mukofi saka ndionhava uyo anofanira anokama nomukadzi wouyu nyakufa Embera chama. Kaulisa chama na sisi kana muzimba kunotawisa. Sana munhu na babavo vanotawisa. Iwo mukomana akadai. Ketika ndiri ndakadhakwa pandakaenda tsenda nerubika bhesi rangu neyoma ndakapinda taura chokwadi wachikuitora wachitaurira sabira foni yangu yadonhera akati kose kwana wakazoti ndokanda kuti inini ndinowa munin'ina wemufi zvikaiteka paboard view ndakaona papa nekafoni andiri era board view ndabuda takumakona ndazobvunza kuti ko kafoni kaisiwa nechinangwa chii kakari kei zvikanzi akaisa ndisekuru wake avo vakagara dzokeendese munhu anga akabatikana pandasvika pandavabvunza ndikati ko ndaziva kuti makanda kafoni katofuchirirwa mukoma zvikanzi kana basa ndangoda itese angoende nako kuti aende nako ndindaimubvunza hapana mumwe akamubvunza ndopa ndikati hasha kana anotovakava ndikati pane mukomana ita se aisaka foni mukofi menoti zviri kufamba sei ndopa ndikati kamubvunza zvikanzi kana muchitora ndogondokanda futi imwe yandinayo mo usatidzidza neyo guys ko izvi zvakufamba sei wazviwirirana nani pano wambotodza here kwanzi kwete kati kumasawa angokaisa angashandi chakabvisa pandiri takumubvunza iye akati anzi ndangoisa kuti aende nayo muzukuru wangu hautokudzinza kwedu ndo mamira saka se wakaregera nekudzama dzacho kuti Sawira ari kuramba kutora foni yangu yawira saka unodzoka kuswa 8 udzoka nefoni yacho nefoni una nefoni andisi udzoka kuswa 8 ngesapo oya nefoni oya nekafoni kati mazwa singaimei sakaoma vakatipira nyaya kati ndo nyaya itika iyi indikati inasati tambozvona vakukura kwandata kusvika panapa kuti zvinoitwa izvi chirega tipe varidzi vazvo varidzi venzvimbo kuti zvinobvuma here mutumbo mavo izvi ende pafunda kuda kunyeba ndezekuti iye abva kwedu
vakazoenda kuvillage akazobvunzwa nasabhuku yana Mudzimba nana Mungi sekitari waMudzimba vari kuona bhora kuti akazonza kumashure kuti kwazari kuita mishonga zvafamba sei iyo achibvunzwa iye pisinari iye akati foni yenge isiri yangu yenge iri yomufi saka ndati ngaende nayo ndikati andikuona mukomana wenyu afunda kuda kunyepa zvinhu pana pakundinda kunyepa yanga ine line here akati ndabvisa yanga ine line wakabvisa muri kudaiwa dzezvituna kuvani musikanzwa ine mbanje moti dzakasura adzimai nyarara ino chokutanga chamunofanira kuita musati madza chamukufunga tanga yamafamba nokuti zvaakaita zvakachena zvepazviro zvinhu zvokudya mangwana zvinhu zvokupafufishi nhamo wesi chiitiko ichiya ani vanhu vabasa kuti ndakura handangobva ndakasangana nechiitiko chakadi saka pane zvimwe zvinhu zvetungoti handida kubhadhara wobva wabhadhara asi mangwana zvokutambudza futi iyo nyaya ini ndikaiona zvondaichema andakaisa juzi nomusoro wake akabvunzwa uyu nomwe mukomana akavhura kuti bhoti iwe isireko foni hanzi aiwenyara musiye isiye uyu gairega irimomo akatoisa ega feya kwete kuti kanona kuti achikuri papeti pachofa auenanibaa atete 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 mosoiripa andisi anogona kuaita zvidoko anogona kuita zvokushinwa atizive asi ini nandi imuripiso alotokafamba nokufamba modzoka munoshudza ranzi kana akafamba payo ane mhosva foni yakaisa iyo yemataura kuti ndauonekana isiswa uwe chimini tatambozwana mino kusvikira nhasi mazvati mufamba nevana wanoichei maprofita kwenyu akawandawo maoenda muzorosaiti isu tomboda kumbenemudza usherekirwa hwaomaiwo izomotsi zimba dakasiaomozozwa kusvikirwa inoramba njeo muzorosaiti mazwa avanoda zvavo isakuisa kumbenemudzi ndozvo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.